vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashe. Inini ndiri mudzimai ane makore 31 ekuberekwa. Asi mukoma ndine nyaya yangu. All that I want to say is Mwari zvose izvo zvamakandiitira, I don't think kuti I deserve it. Nekuda kwepast yangu, I have a dark past mukoma yekuti kana murume wangu handitombodi kuti ange achiiziva because zvakaitika kumashure uko mukoma zvinhu zvekuti kana ndega ndinonzwa ndichizvinyarira. Asi Mwari vakatendeka even though I do not deserve all of his blessings. Mukoma ndine nguva dzekuti kana ndikatarisana nemurume wangu so ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchinyunguduka, ndotanga kuzvibvunza kuti asi this man akambobva nepiko. Asi chandinongotya ndechekuti kana akafind out about my past, will he remain as the man that he is right now? Because love yaanondipa, it is just too much. Rudo rwaanopa hama dzangu, rudo rwekuti kana ndega ndinonzwa ndichikutsikana. But my past mukoma, my past is very dark, and this past, the reason why ndichigara ndiine stress, it is because kumaraini kwandakakurira inini vanhu vanotoziva about this past of mine, even hama dzangu vanozviziva. Saka whenever we go back home tichibva kunyika kwatiri kugara inini nemurume wangu, ndinongonzwa ndichingofamba ndakabatira hana mumaoko ndichingotya. And iye murume wangu pose pandinenge ndadzokera kumba ndinenge ndakamumonita, ndinenge nditori like a monitoring spirit pose paanenge ari, neniwo ndinenge ndiripo ipapo. Kunyange zvikanzi anenge achiita nyaya nevamwe vanhurume, ndinototsvaka kabasa kekuti ndinge ndichiita kabasa ndakagara padhuze ipapo apo pavanenge vachiita nyaya, vakagara zvavo vachikurukura. Kana akati ari kuda kumboenda kuhuni, neniwo ndinototi andisare because ndinenge ndichitya kuti kana akangoita mukana wekuti anenge ari oga, zvimwe kuda pane munhu anozongoninzwira godo pakati pevehukama obva azongoudza murume wangu kuti mudzimai wako uyu unoona akambosangana nezvakadai nezvakadai, pane zvakamboitika kwaari. Saka I am very defensive, especially kana ndiine murume wangu tiri kumaraini kwandakakurira inini. Even the reason as to why takazobuda muZimbabwe, it was all because of me, because ndakati ndafunga mukoma ndikabva ndati kana tikangoramba tigere muno muZimbabwe hapana pandingazomboramba ndiri a monitoring spirit kwaari. It is far much better tinge tichibuda muno muZimbabwe. Ndokubva tazobuda muZimbabwe and all of his social media accounts, I am a monitoring spirit mukoma because ndakabva ndati muno mumba we share our phones and we share our Facebook accounts zvose nema WhatsApp. Saka kana ndikangoona someone especially wehukama ava kungoda kungoita tumwe tunyaya so ndinobva ndablokera kure mumafamily group. Murume ndakamuburitsa because ndakangomupa mamwe mareasons. Handidi mukoma because handidi munhu wekuti anokwanisa kuzondikanganisira my perfect marriage, because this is a second chance that I got and I don't think kuti kana ndikazobuda mumarriage umu ndinokwanisa kuzowana zvekare umwe mukana. My life is just too perfect for me to risk it, dzingava dziri hama kana kuti shamwari. Kubva zvandakaroorwa mukoma ndakabva ndadhamba shamwari dzangu dzose idzo dzandakakura ndichiwirirana nadzo, then ndikabva ndazotanga kufoma marelationships nevamwewo vanhu vekuti takazotongosangana mushure mekunge ndakura, vanhu vasingazivi anything about my past. My past mukoma, it has some dark memories zvekuti kutotanga kutaura confession iyi mukoma ndinotonzwa ndisingadi kutaura nezvayo. Fine, inini mukoma ndakatanga kuita musikanzwa wekuita vakomana pandainge ndava form 3. Zvakaitika ndezvekuti inini ndainge ndichidzidza mutauni, saka on a daily basis ndaifanira kutoti ndinge ndichishandisa makombi kana kutoita zvaizvaya zvekuhaika. Saka from the moment yandakahaika imwe motikari yevamwe baba vaivaya pandakavabhadharisa vakabva vati no usabhadhara, it is fine mari iyoyo
enda unoishandisa kuchikoro. Ndakabva ndatoona kutoti saka it means kuti kana ukakwira motikari yemunhurume anokwanisa kusakubhadharira as long as wangotaura nyaya dzaanenge achida, iwe uchingobvumira, kunyange hako uchiziva kuti hauna kana basa nadzo nyaya dzaanenge achitaura. Chakazotova chigemu changu. From there on inini ndaifungidzira kuti ndakangwara, asi varume vainge vakangwarisa kundidarika, because varume ava mukoma ndakazotanga kungorara navo. From there on pane umwewo murume uyo wandakazodanana naye ainge atongoriwo sugar daddy, akabva ati kwandiri, iwewe handisi kuda kuti unge uchibatira pamoviri, saka ndoda kuti unge uchizoshandisa family planning. Ndiye akazotondidzidzisa kuti chii chinonzi family planning. Mukoma ndakabva ndararama upenyu hwekuti ndainge ndichishandisa mafamily planning methods akasiyana-siyana, kuri kungotya kubatira nhumbu. I was so obsessed about that thing. Asi bhuku zvangu mukoma ndainge ndichingotsvuna, kunyange zvangu ndainge ndava kudanana nevarume vakasiyana-siyana. Even teacher ndainge ndichitodanana nevamwe ticha vangu avo vainge vachitraina masports pachikoro ipapo pandakadzidza. Vakangondiudza vakanditi, mapfekero ako kana tiri kumasports I can't control myself. Handiti munongozivawo kuti munhu kana wangwarisa unenge wava kuzivawo kuti kana ukapfeka zvinobata it attracts other men, but I never had the intention yekuti ndinge ndichiattracta sevedu, but vakangokaruka vandiudza vakanditi the way yaunopfeka nayo I can't control myself. Ndikabva ndatanga kudanana navo seivavo. From there mukoma ndainge ndava too wild. Form 5 form 6 ndainge ndatova worse, graduate chairo rechihure. Ndainge ndava kuita kuchinjanisa madhara vakomana. I didn't even care. Even in the area kwatainge tichigara vanhu vaitozviziva kuti uyu ndiye achafa nechirwere, but God protected me. How I do not even know, because chandaingoziva ndechekuti handibatiri pamoviri. Saka murume aingotiwo akati anongoida yakadaro, ndaingoti bo, because on my side I was covered. Mukanzwa zvichinzi tsitsi dzaMwari dzinoshamisa, pandiri tsitsi dzaMwari dzinondishamisa. Ndapasa form 6 yangu mukoma, ndakabva ndazoenda kuyunivhesiti. Kuyunivhesiti mukoma ndokwandakazova hwaga chairo. Mazuva acho kwainge kuchiri kunzi hwaga, kwainge kusina vana bhishu mazita avako mazuva ano, tainge tichinzi mahwaga. Pandakadzidza mukoma paUZ taitozivikanwa nembiri isusu kuti ndisu mahwaga chaiwo, matop acho. Ende ndaitodada nazvo mukoma kutozivikanwa kunzi ndinodanana nemalectures, because it came with its benefits. Ende ndaitoti kana ndabuda paya manje ndikaona dhara rangu rakandimirira, nyangwe step mukoma yandinenge ndichitsika apa munhu wakapfeka tumahipsters, waitoona kutoti awa ndo anonzi mahwaga acho. Kumaklabhu taienda nguva yacho iyoyo pakatanga kuitwa zvedancehall, ndisu tainge tichitopa ende ndisu tainge tichipengesa boys patoners. From there on ndakabva ndazodanana nerimwe dhara. Ndakarwara mukoma zvakazivikanwa negeto rose. Ndakangotanga kungobleedha. Saka dhara iri randakadanana naro handizivi kuti mukadzi wacho ndiye akazondigadzira here, because mukadzi wacho ainge achibva kuMalawi. Ndokubva azozviziva kuti ndini ndainge ndichidanana nemurume wake. Saka on that day ndainge ndichitofambira zvangu chimwe chiboyfriend changu. The reason as to why ndainge ndichidanana nechimukomana ichocho, even though I didn't have any feelings for him, ainge aine hama dzake dzainge dziri kuAustralia. Saka painge paine movement dzainge dzichingoitika mazuva iwayo, vanhu vachingoenda kuAustralia. Saka it was a promise from his parents kuti kana ndikaroorwa nemwana wavo, because mwana wavo waingoona kuti iri ndozi munhu risina kana kukwana. Saka they just wanted me to be with their son, because chimwana chavo chainge chisina kukwana. So ndakati ndichienda ikoko kunomuona, because ndini ndaitomufambira, because iye kuti ange achiuya kugeto ndaitonzwa ndichinyara kuti
vanhu vanozondiseka, even though ndainge ndakangoema kuti ndinge ndichienda zvangu kuAustralia because of him. Ndichifamba mukoma nditori zvangu Mount Pleasant. I didn't want to use mataxi semunhu ainge angoriwo waga waga. Ndaingoitira kuti maybe mukunofamba ndinokwanisa kuzongopikwa up. Ndichifamba ndo pandakabva ndazosangana nemukadzi wedhara riya riya randainge ndichidanana naye. Mukadzi uya aibva kuMalawi, akabva amisa motikari yake ndokubva arova U10, akabva andidaidza, akabva anditi, you, I know you. Ndikabva ndati, munondiziva, where do you know me from? Akati, you are the one who is dating my husband. I want you to stop what you are doing, because what you are doing is causing problems in my marriage. Nyangwe Shona ainge asingatomboigoni chaizvo chaizvo. Ataura neni kudaro mukoma. Ndakabva ndati, it is fine. I didn't know that he is your husband. He had lied to me kuti he does not have a wife. Akabva ati, but this is a warning that I am giving you. You are very young. You are going to die very young if you keep on doing this thing, what you are doing. Are you not going to school? Ndokubva ndavaudza kuti ndaenda pauniversity. Akati, so why are you dating such an old guy? Can't you see that I am old? My husband is old. Are you not ashamed of yourself? Ndikabva ndatoona kuti madza ava kava vanga vava kutoda kutondidzidzisa zvinhu zvisina kana basa. Ndikabva ndati I hate you, I'll never date your husband again. Ndobva ndafamba zvangu ndikaenda, but vakaramba vachingonditeverera vachindituka. Saka vakati vachiramba vachingonditeverera vachindituka kudaro mukoma, ndakabva ndakubatwa nedzimwe shungu, hasha dzimwe dzekuti kana nanhasi mukoma handisati ndambobatwa nehasha sehasha dzakandibata musi iwoyo. Ndakabva ndangonokora ivhu. Mai vaya havana kana kukwanisa kureacta in time. Ndokubva ndava mwaya ivhu riya riya. Vakabva vatsamwa ndokubva vadhiraivha zvavo motikari yavo vakabva vaenda, but vakangonditi, you are going to see, uchazviona zvako. Ndikabva ndati, ndiye kwenyu mother. Ndainge ndatoboekana mukoma, even kuti ndinge ndichinoona zimuchinda riya riya rainge risina kukwana. Ndakabva ndaita U10 ndokudzokera kumba zvangu. From there on, that family yakabva yazongonditi, it seems as if you are not in love with our son. And at that time ndakabva ndakuvapindurawo zvandakavapindura, because ndainge ndatoboekana nezvandainge ndakaudzwa namadha vaya vaya. As for that older guy that I was dating, ndakangoramba ndichingodanana naye. Munoziva zvinoitika kana uri munhukadzi, the more yamunotukana sevakadzi, the more yaunotonzwa mafeelings for murume wacho. Ndo zvakaitika ipapo, ndikaramba ndichingodanana nedhara riya riya. One day takabva tazoenda kuhotel as usual, asi ndakati ndichisangana naye so ndokubva ndanzwa kuti mukati mangu umo pakaita kunge chimwe chinhu chakaputika. So immediately ndakabva ndatanga kubleed. Pandakableedha mukoma ndakati zvimwe kuda ndaenda kumaperiods. Ndokubva tazobuda muhotel tikanotenga mapads, then dhara riya rikabva rati it means kuti tonight hapasina chinhu, saka inini let me rush back home. Munongoziva varume vane mari vane cash talk. Akabva aenda, but I suspected kuti haana kuenda kumba, akabva atoenda zvake kumagirlfriends ake. Ndikabva ndati it is fine, mangwana ndichadzokera kumba. Throughout the night ndakaramba ndichingojuja ropa, ende ndakazvibvunza kuti ko iperiod yakaita sei, kasi ndaita miscarriage, what is going on here? First day mukoma ndakadonhedza paketi rose remapads. The following day the same thing happened. Wanikwe mukoma, kunyangwe mapad ainge ava kusatokwana. Ndikabva ndaona kuti panapa mari handina, saka ndainge ndava kuita ndichizanganisa makoton nemapads, ndichizanganisa, but still it was not enough. Pandakaona kuti cotton nemapads zvainge zvava kusashanda, ndakabva ndazopindira t-shirts angu ndakamadimbura into smaller pieces, ndokubva ndazotanga kumashandisa as mapads angu. But still mukoma, ndaiti kana ndikagara kwe1 hour ndobva ndatonzwa kuti kuzasi kwangu uko akuchaita kwatota. Ndobva ndatora futi chimwe chipenga chandinenge ndadimbura kubva t-shirt ndobva ndapfeka zvekare. This thing kept on happening. Ndakambotanga ndichakeepa as a secret. Kudzamara ndazotanga kuudza mafriends angu. Munongozivawo kuti sevanhu vanenge vachingoita izvozvo zvichihwaga kana kuti chibhishu, munenge muchingosimbisana. Tikambofamba tikaenda kumaprofita, hapana kana chakambochinja mukoma.
ukuwo ndainge ndichingoti varume vaya vandaidanana navo ndainge ndava kungoti kana munhu akandipa pressure ndobva ndamuti it is fine uya, but ndaimeka sure kuti munhu anouya usiku tobva tangoita bonde ndichingobleedha, but taizviitira huri usiku ndichiitira kuti munhu asazviona. Ndaiti kana ndapedza kurara nemunhu wandee ndichirara naye ndobva ndamupukuta very fast kuti asazoona kuti sikarudzi yake inenge yakazara ropa mukoma. Apa ndainge ndava kunzwa manje chido chekurara nemurume almost on a daily basis. Inini nemafriends angu patakaona kuti this thing was not getting resolved, ndo pandakabva ndazoti let me tell amai vangu. Amai ndakabva ndavaudza apa ndainge ndava kuda kunopinda mu1 month manje ndichibleeda on a daily basis, ende ndainge ndava munhu wekuti ndaiti kana ndikati fambei ndobva ndatanga kunzwa tsungu. I think it was a result of the loss of blood. Apa news dzainge dzatofamba, amai vainge vakambondibvunza vachiti vainge vakanzwa zvichinzi inini ndainge ndichirwara neimwe siki yekuti yaita kuti ndijuje ropa. Then amai vakabva vazotanga kufamba neni vachienda neni kune vanhu vainge vachibatsira. Kudzamara tazosanganawo neumwe muprofita, ndiye akazondinamatira, akati andinamatira akandipa imwe mvura iyo yandaifanira kuti ndinge ndichinwa. Then ndapedza kunwa munamato uya mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti ropa riya manje rainge risiri liquid blood, rainge rava kubuda rakaita reblack ari magadhi. After a few days ropa riya ndokubva razomira. From there on mukoma, semunhu wekuti ainge akangojaira izvozvo zvekuita zvechiwaga, ndakangoramba ndichingodanana nevakomana vangu nevarume vangu vandainge ndichidanana navo, but I was now more cautious. Vose vandaizivira kuti vaiva nevakadzi, I just dumped them, kusvika ndichizosangana nemurume uyo akazondiroora. Paakasangana neni mukoma semunhu ainge achitoziva skiri rekuti unombotanga waramba, ende iye paakandiona ndichiramba nenhamba dzangu, he became very serious about me, ende nanhasi uno ndo zvaanongogara achingotaura. Anonditi hanzi kana ndikangofunga kamurambiro kawakambondiita, ndinoona kuti God blessed me with a good wife. Iye anogara achiti I know kuti nekamurambiro kacho kawakambondiita, it meant kuti pawakazondida you had taken your decision. But what he does not know ndezvekuti ndaitova nditori nejawi revarume vangu vandainge ndichidanana navo at that time, pandainge ndichimunyima ndichiita hard to get. Inini ndaiziva kuti I get what I want from other men. Iyewo amenowo kuti akazongopindawo sei mumwoyo mangu. Slowly but surely ndakabva ndazotanga kuvhara maburi ose kuzosvika inini naye tichizoroorana. Ndainge ndaramba jawi revarume avo vandainge ndichidanana navo. I'm so protective towards my marriage and I am protective towards my husband. Handitombodi kuti ange achiziva anything about my past, because hakuna kana chakanaka chiriko kumashure kwandakabva uko kunonyadzisa. Vedari zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kubva zvandakazoroorwa nemurume wangu. Vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane vamwe futi vahanzvadzi vakambouya, I think last year, vakangouya nemeseji yavo. It was a short message. Vakangonditi mukoma Nash, ameno kuti feeling iyi ndingaibvisa sei mandiri. Dambudziko randiri kusangana naro nderekuti pose pandinenge ndiine murume wangu ndinongonzwa ndichingomushora, so ende ndinomushora because ndakambosangana nevamwe varume vaigona kushanda basa, kubata basa chaipo panguva iyaya yekuti semurume nemukadzi munenge muchifadzana. Saka murume wangu, his performance, kana ndikamukompea nevamwe vandakamborara navo, hapana. Zvakangoma hazvo. Apa unenge uchitoti nhasi mukadzi wangu ndamupedzera. Pamwe anenge atori type yemurume wekuti kana ari kubasa anenge achiti nezuro madhamu ndakavapedzera. Izvo madhamu vanenge vachitoti nevamwe vaya vandakambosangana navo kumashure uko, hapana apa kungogarira vana chete. Zvakangoma hazvo veduwe.